anoye hii mwari istori yaka fanana nea Judas Iscariot chaiyo kwa vanda batwa nimwe zimukadziri nemari inoshamisa mamutaro muzvikazi mai nini taurai mai kurumai chihwabude mutown ndidosara nemurume wawo ndikati oh how can you do that you want to do cheating na chiti chitwa wake yobva ndapiwa mari ndikati hazvishupi ndinoenda nadzo kwa Honde dzakadzungaira purasi dzinoda chirungu dzinoda zvinonaka ndinoenda nadzo kuvhariro chitakasvika pavhariro chipaya kwa Honde kune mahotera kanaka mwaswa Aikona tashika pa reception. Nyambisi rwashasha ari kutera. Ndatengese murumai wekupusa. Mweya wa Judas Iscariot wakandibata kanimwe. Aikona ndakapiwe mare plus hotel yatakatobhuka se camping kudai se group kudai so. Ndandapiwa pane ingress iyo. Nyambisi rwadziri kugara kuno murume ari kutengeswa ino. Mweya wa Judas Iscariot wakandibata. Aikona paya tiri kufara it was happy mood anaruka aingova ma prayer wrong munoziya ya anozi ma supporting actors asikuziya kuti I'm executing my plan anhuwe mwakashata anhu ekwa Honde mwakashata hamunombonditaura ngei kuti kwa Honde kune this beauty this beauty ma conference room au ari very spacious ekuti mafunga conference sebasa munogona kuenda kwa Honde kunotonhorera ma banana the air is airing au hakuna mweya wakakontaminate kwabao mhepo yacho inorwa left right center from the northern to the southern hemisphere to the southern and to the western hemisphere aikona ma rooms acho ari spacious mutofotofo kana ndati mutofotofo aikona ma bathroom awari very spacious futi pakugeza paya unonyatsogeza wakapombonoka isusu edu tine mashaya ndusu okoyo mai weka ni yekuita rindine yekuita rine ku Belgium ino dzinodogeza kana usingadi kana kugezera kwa pombwe unonogeza akomana Honde yakanaka nema TV arimo asingazii ma TV itori tourist attraction unonga uchitoionere imwomwo chiripo ripocho girlfriend yakabvara ndibata svika chidzoka kotore baba mukuru ako chidzoka namai kurakonda pedza bye bye